ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dziri kutenderera kuti kwandiri kuita kuno. Nhau yandauya nayo muvhidhiyo ino yakananya kunanga baba namai Makore uyezve nen'anga yakabuda ichiitwa chiinterview. Iyi ivhidhiyo yandaonawo ichitenderera. Handina kuzoona kubva kupage 1 kwaTete Tilda kusvika kwandazviwana, ndatozvionawo kumwe kunhu ichitoitwa interview chaiyo chaiyo, ende ndisingazi kuti aiita interview yacho anga ari ani exactly. Asi ndoinda pakuti ndabata zvinhu zvekuti n'anga yataura nezvayataura nedivi rayo, asi panyanya kubatana pekuti n'anga yanga achimbota kuti ndasina mari yebhazi ndakazodini, asi at the end of the day ndakambosvika ndokubva ndasendeka chimudhudhu changu ndokubva ndazoenda kundotengera vanhu munharaunda yemumwe rekana kuti shamwari dzavo handizozi kuti vanani sezvo vangu vane nguva refu vasingaendi kupi kumusha uku ndokundotengera vanhu doro nemari yavanga vanani, asi vanga vamboti tasina zvakare mari hazvina kushata. Ndobva ipapo tenda pakuti vatanzwa kuti chituko ichi chakatondishamisawo zvakare. Saka vanhu vangoti kone kuda kwenu maiti hanzi hamusina mari asi makazoiwana yekundotengera vanhu doro. Saka yekundotengera vanhu doro makamaiwanepi vanhu ava vangagere kumacomment section. Tochibvepo tenda pane nhau yekuti vanhu vangatiradza kuti zvokwadi vari kurwadziwa nekuti maitapiwa pavanga vachitaura vanga vachitadza kudzimbikana ende vachitaura kuti dai munhu uyu akaita izvozvi zvaanenge akaita ngaahorerewo kujere kwaanenge aenda ikukoko asatombodzoka zvake, nokuti hatizi kuti tingazoita sei, nekuti kana hasha dzichinge dzavabata havazi kuti vachaita sei nenzira yakaita sei yakaenda nemwana wavo. Tochibva ipapo toinda zvakare pana babani baba Tapiwa vataurawo vakaisa kabackground kokuti kuti Tapiwa azenge aripo akazouya aizereta kuti vambenge vapatsanurana nemudzimai wavo, asi mukuinda nekungwa zvinoona kuti murise vachiinda vachidzoka mumwe nemumwe achigara kwake ndo pakazozvarwa Tapiwa. Handitika tochibvepo tikati chega itinda kupi kuma-comment section tinonzwa kuti vanhu vanga vachiti chii kuma-comments. As usual ini ndinonyanya kufamba nema-comments ndo andinenge ndichiverenga zvakare kutinzwa kuti vanhu vanga vachiti chii after vaona zvavaona ngamavhidhiyo anenge vaona. Saka muvhidhiyo ino vanhu vati uyu mudhara uyu ndiye ane musoro, matauriro ake achizunza maoko, ndiye munhu ari kunyimba. Ko icho chimukadzi chacho usatobatikana vanawo zvokwadi musoro batai vanhu vamwe vanga vachiona saizvozvo comment section zvikanzi vamwe thinking of Tapiwa's parents especially the mom praying for you hugs. Hanzi vadzimai vakati wanga wakunodii ikoko waizobatwa wosungwawo, but ndosemu madzimai vakati ukasvika ikoko kwabamukuru mugoenda kunodongorera kumba strange hey ndivamwewo. Saka ndichaverenga macomments aresponda nendebele, saka ndikakanganisa kupronounza isi ndebele iyi please mundiregerewo, handidi kuti ndinge ndichisiya vamwe both Shona English and isi ndebele tinozvisanganisa zvakare pano. Zvikanzi nevanhu uyambona ukuti ulamanga utinei uyanya uyazi ukuluma into ezinga hambelani ngesikhathi esinye kukona akwazayo lo point. Vanhu tinotora mastatement ndanga ndichiti ndaresha kuhwa haurevi nhema zvokwadi asanganisa ipapo hapasi straight. Ndiye ane musoro. I heard it too. He just pinned himself. Iye newife yake they know everything. Handiti vamwe ndokuti babamukuru vari kungotaura zita ravo. He hasn't said anything yet. Muendese kuCID yaRare anotaura chete. Two statement mudhara unorwara iwewe. Wati adzimai vakapopota kuti makaenderei ikoko apa wakuti vakati vaifanira kuenda neko kunoona vamwe sezvo wagarisa iwe nemataura chokwadi. I think the media is all over this man. Can he be left to mourn? His son, he is always being interviewed. Where is the humanity in all this? I can only imagine the pain of losing a child plus 24/7 media queries and follow-ups. Imika devango do kat asatisi you do maonero ake aita munhu ndo saka ndaverenga sa izvozvo. Zvikanzi nevamwe but
maonero angu kana kuti my understanding pachivanhu munhu haurombeswi newe dzinza rako. We might sacrifice this man cause inganga chete, nothing else. This case needs to be investigated thoroughly. Avo vakabatwa ngavataure kune musoro newemwana than kungofungira vanhu without proper evidence. Very true. Avabatanidzirwawo tovamwewo maonero avaita ivo. That's why zvakakasika kufumuka cause wakarombesana nepaukama wakuziva chokwadi chese awa chakazowatadzisa kufambira hama dzese chii. That's why wakuuya, I think ndiwo wasanga achinyora nemotorbike waiitira kuisa musoro wemwana pakeria nyatsoteerera akujamba chii apo ndiye akuziva mune musoro ndevamwe wasu ndo point yake yaisa. Tine ngati tinirwe mukati arohwe pasi petsoka anoreurura ndevamwewo avo. Izvi ndofunga zvine vakuru vari involved ndevamwewo avo vapi vacho I don't know. Zvikanzi nevamwe zvokwadi kurera muning'ina mwana muchicha muchifamba makachengeta musoro wake, dzorai mwoyo avigwe, moda amukumutambudza kangani tapiwa mwanangu haurove zvekudaro, hausi huku, ratidza pese pawakaiswa pati yese yemuviri wako, ita vataure kuti ndini ndine musoro, ndini ndine maoko, maradzi dzevanhu. Kumakomenzi uko ndichiri ipapo pane statement yandanzwa yatawana nababa tapiwa vakati chief vakati hazvigoni kuti mudunhu rangu kana kuti muvhileji mangu matinotonga muno munga muchinzi mwana anovigwa mapatsi ake asina kukwana. Vakazviramba izvozvo, saka vangu vachitanzi isuwo takungotevedza vakuru kuti aiwa vakuru zvavataura totevedzera izvozvo, tomira kuti musoro womwana uwanikwe, mapatsi ake awanikwe, tochiviga chii mwana iye zvinhu zvake zvese zvakakwana. Saka ndozvezvimwe zvinhu zvandabata izvozvo. Vamwe vakadzi adzimai vaitondituka kuti ko manga munoitei kumusha ikoko, ko dai manga mabatwa murimi ikoko. Ndikati ndobatwa kuti ndadii zvangu. Pedzezvo adzimai ndo vakanga vatonditi mukaenda kwaChabwino uku mubve mapfuura kumusha kunoona dzimba, makonzo anodya zvinhu. Guys, nganga baba mukuru ngaiburitse musoro wemwana nekuti mastatement apikisana ndo zvavari kutaura. Nevamwe ndokuti ko mavidhiyo wakamuona sei iwewe wacho uchiti hauna mari yekufona, saka wakaona sei mavidhiyo akutaura kuti aitenda chi paindaneti. Timu makoreka vakuzowana ngavaungane vese vataure vakuzivana ko pese apa baba tapiwa sei maisaburisa kuti paiva meni nga 3 days before mwana achekwa and makore guys itai mushi. Zvanzi pada kuonekwa apa handina kunyatsonzwisa statement kuti anga achiti chii, asi mwataura kuti one he said handina kumbozvifungira kuti vangave involved. Plus vanhu zvanga zvisina evidence zvaisataurika. Amana vanhu vaive pakuchema ava zvekuti kuda nguva yachoni iyoyo hazvina kuya musoro zvekuti vagare kuita focus on all that vari pakurwadziwa kuti mwana ashayika mashayikira akaita seaya, nekuti vamwe vanhu vakutopina, vamwe vanhu vakutoita blame kuna vabereki vauyu. Asi tichiri ipapo zvakare ndonasa kuti vazotanga mpunga kuita mainterviews vakatanga vanzi ngatimbovasiyei vakwanise kutitanga kutaurawo tinzwewo divirawo kuti zvii zvakanyatsa kuitika, ndo maonero andiri kuitawo iwayo. Zvikanzi tinei he said haana mari yetransport yekunobata maoko but aimbotengera vanhu doro. Anoziva kune musoro womwana uyu, ndo zvataurwa nevamwe. I think vanhu vari munyaya umo vanenge vakawandisa, vamwe vakutoinvolva chi vabereki atizozvirega ndisiye iyoyo. Zvikanzi but why vasina kutaura kuti kwakauya n'anga ikagara for 3 days the accused makore. A lot of people in this family know what is happening. Ndo vamwe avo vafunga semufungire iwoyo. Asi tichiri ipapo ndinongomira nerekuti I don't know, nekuti vanhu ndofunga pakaonekwa uchiona kunzi zvanzi kwaonekwa musoro uri woga, zvokwadi uriwe unoita sei, uri mubereki wemwana iyeye unoita sei waona musoro uchifamba wakabatwa nemba,
pfungwa dzako dzinotombomira kufunga ndiri kungofunga ndakaisa mushoka dzangu kuti ivo vakafungei vakanzwa sei pavakaona musoro iwoyo chinhingirikina saka ndonga kuti iko zvine zvipakuitwa inonzi unveiling of all these details nekuda kwokuti vanhu zviri kuramba zvichitsvagwa ende kunokuda kwokuti zvakare musoro wemwana hausati wawanikwa ndo zvandiri kuona zvikanzi nevamwe baba imi muri kunyemba muri kuti gore ne2 months apa vari kumusha vanoti mai vane makore 3 saka muri kutirevera nhema musingazivi kumusha ndiwe une musoro wemwana netsika mutando hwako ihwohwo ndevamwewo ava tineiwe this issue yakaitika haisi yekutaura nyaya dzekuti dzakashaya mari yekuenda kunhamo iwe uchimbowana yekutengera vanhu doro iwe itamushe nevamwewo avo aiwa this guy ati anobatsira vamwe exposing things like this. That's his job. Why not clear yourself by exposing what happened? After all, this is your family. Do you need to be consulted? Nevamwewo avo ko mari yekuenda kumusha before mwana ashaika makayo mwana ipi blazi imi taurai zvakanaka zvorwadza vaitengera vanhu doro uchida kukumbira mari yepetrol uku ndo kunonzi kunyimba how zvichifamba sei ko motorbike haishande here naimi baba nagogo Bhiula vakafanana ndoona sekuti wangada kuti vakafanana gogo Bhiula ndofunga vamwe ndokuti this man is lying. He didn't have money to go to the funeral but to buy people beer. Come on, batai munhu. I asked the Zimbabwean people kuti mukuzvionawo sei izvi nganga ikauya kumusha kwake futi kwamuriwa why asina kuda kuona dzimwe hama dzaive nemakore asina kuona akangosvika pamba patapiwa senior adzokera mwana akasara achishayikwa tafazwa akati musoro ukapiwa kunganga ikaenda nawo why tine akauya nemotorbike sei asina kudzoka kuzobata maoko. My last question, police ikabata vanhu ava vamondi idzi ende nadzo zvokwadi dzikuradze pane musoro vari kuziva vanhu saka macomments acho anga akawandisa pamusoro pevidhio kana kuti peinterview yaiswa iyi saka ndizvo zvese ananga ngoya hangu nazvo muvidhio ino ndichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.